Mweya mutsvene baba ndanamata ndinasi Abrahama Isaka Jakobo Abrahama ndateura ndanamata ndinasi ndatungamira Dhimba dhimba nhau iripo ndeyekuti vana vedu mukati murudzi rwedu chekutanga kuishe izwi remuprofita rinokora kuti ndine munhu akafa asina kunaka asi munhukadzi unoona kuti mutorwa asi pakati pekunamata pakati kuita ane mashoko ataure kana kuti ane mazwi ada kutaura mukati merudzi rwenyu imimi asi mutorwa akadzi kushe Mazvinzwa? Manzwi iwawo nhasi uno ndo manzwi mamwe chete aratidza kuti ari kuenda kunobvisa vana ava imimi pakati pekurarama kwamuri kuita nevamwe mumusha muzvigadzirise zvamuri saka izwi rababa riri kuti pakati pevana ava vada kubatsirwa tiri kukubatsirwa saizvozvo nhau yemunhukadzi yenu inojekeswa zvakanaka kuti yenu inobatwa mhepo iyoyo saka izwi rababa riri kuti pakati pezvimiro izvozvo vana ava vada kubatsirwa semubatsiro anokuita izvozvo asi donzvo gundo randakuudza noti kudii mai makambozvinzwa baba Imimi mune kabhotoro kamunako kemafuta munoziva. Kabhotoro kemafuta kamunozora. Asi kabhotoro aka. Asi kabhotoro aka. Kakati rebei. Kakati rebei. Dai. Dai. Nekuti mafuta aya. Nekuti mafuta aya. Munotomazora. Munotomazora imi. Kana kukwitiridza Kana kukwitiridza paimba. Kana kuti pakauya munhu. Pakauya munhu. Ane dambudziko raanaro. Dambudziko raanaro. Unokwanisa kutokwitidzira mafuta iwawo. Kuti mafuta iwawo. Why ndichidaro? Nei ndichidaro? Ndaona makabata chibhotoro ichi. Ndaona makabata chibhotoro. Muri kuti kudii? Muri kuti kudii? Hongu kwete. Hongu kwete. Aiwa. Aiwa. Zvezvinoita futa kana ukaritenga. Futa kana ukaritenga. Une chinhu chaunoisemo. Une chinhu chaunoisamo. Aiwa. Aiwa. Asi wai mubhotoro. Asi nei mubhotoro chichibake moto chichibake moto kupisana. Ana imwe zati ana rugarera. Munozati ana ana rugarera. Chiripi? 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 Iwe baba iwe. Iwe baba iwe. Mozambique wakaenda rini? Mozambique wakaenda rini? Hati Mozambique wakaenda rini? Wakaenda rini? Hati Mozambique wakaenda rini? Mozambique wakaenda rini? Ndakaenda katsonga. Ndakaendeyo ndondaigara asina kuenda katsonga. Ndozviziva ndaenda Iwe unoti masimba. Iwe unoti masimba. Neyekunamatira. Neyekunamatira. Kana kuti neyekudini. Kana ndeyekudini. Munhu unonamatira. Munhu unonamatira. ZvaMwari straight. ZvaMwari zva straight. Sei uchienda kun'anga? Sei uchienda kun'anga? Paunoenda inonga iri kwe. Paunoenda inenge iri kwe. Paunoenda inonga iri kwe. Paunoenda inenge iri kwe. Saka nyaya iripo manje. Saka nyaya iripo manje. Pakati pevana vako ava. Pakati pevana vako ava. Iwe ndiwe honzeri. Iwe ndiwe honzeri. Yandaona. Yandaona. Ndaona wakabata chibhotoro. Ndaona wakabata chibhotoro. Asi ndaona Asi ndaona chichusi. Chiutsi. Mune moto wanga uchibaka. Moto wanga uchibaka. Ndaona chipise vana vako. Ndaona chipise vana vako. Ndati ndaona uyo uri muporofiti uri n'anga. Uyo uri muporofiti uri n'anga. Uri muporofiti n'anga. Uri chii? Uri chii? Ah, ah, ndati uri muporofiti Ndati uri muporofiti ka. Uri muporofiti n'anga. Muporofiti n'anga. Nekuti iwe chinhu chauri kurapisa iwe. Chauri kurapisa iwe. Uri kushandisa zvinhu zviviri. Uri kushandisa zvinhu zviviri. Mudzimu. Mudzimu. Neshai remvura. Neshai remvura. Iwe uchiti une ngirozi. Iwe uchiti une ngirozi. Eh. eh. Saka dai chaichitori padhuze. Chaichitori padhuze. Ndaitopatsanura. Ndaitopatsanura. Kuseri kwacho ndotopisa. Ndotopisa. Ndorapana. Ndorapana. Nekuti vanhu vemumusha mwarugara. Musha mwarugara. Vari kutokuroya iwe. Vachiti. Vachiti. Toda kuti upedze. Toda kuti upedze. Nekuti iwe uri muporofita. Nekuti iwe uri muporofita. Chibhodhoro ichi motaura mafuta aya akatopera. Akasasoti ndiye ndasara nayo. Ah, seminiot. Amen. Handibatsire shuwa. Handisi kumwa musoro Taurisa. Asi zvese zvani pachi ndiri kutomboziva. Ndaona ndaona murume nemukadzi. Murume nemukadzi. Asi anga ari pakati. Asi anga ari pakati. Anga achikudhonzerana. Anga achikudhonzerana. Asi wanga uchiridza Asi wanga uchiridza mhere. Vabereki vako vari. Vabereki vako vari. Ndina mama vari ku vari ku Ko baba. Mweya mutsvene wanditi. Pane nyaya. Pane nyaya. Iripo. Iripo. Kuparadzana kwakaita mai ako nababa ako. Hakuna kujeka. Hakuna kujeka. Saka ndaona kwasimuka mhepo. Kwasimuka mhepo. Yasimuka. Yasimuka kurudzi rwababa vako nekurudzi rwaamai. Iwe ndaona uri pakati. Saka ndaona uchidhonzerwa. Saka hapana chiri kukuvhikira. Saka iwe ndaona wapinda pinda. Ndaona wapinda pinda. Ndowedzere masimba. Kana kuti zvinhu zvangu zvingavhurika. Zvangu zvingavhurika. Saka Mwari unotaura Saka kuti Mwari unotaura kuti eh unofanira kubatsirwa. Unofanira kubatsirwa nevana vako. Nevana vako. Shuwa madzibaba munepinda kufamba ndakuti fambei makawanda kuda kutsvaka kuti mhuri yangu ibatsirikane shuwa. Zvakamba muzhinji. Zvandaura kuzvizwa. Zviri kujeka. Zviri kujeka. Saka Mwari unotaura kuti Saka Mwari unotaura kuti uyu mwana uyu uri kushandiswa kushandiswa nezvidhoma. Zvitokoroshi. Zvitokoroshi. Zviri kumushandisa. Zviri kumushandisa. Paide kuti ndijekese zvakanaka. Kuti ndijekese zvakanaka. Asi ndichamire panzira. Ndichamira panzira. Mwari wandaurire Mwari kuti wandaurira kuti iwe mai vako wakaiteiwo. Iwe mai vako wakaiteiwo. Wakadii? Wakadii? Wakambovatuka? Wakadii? Ndati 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 mai vako wakaita nenawo. Wakaitira nenawo. Saka chiri kungoti vatame tame chii? Vatame tame chii? Varipi vanini vacho? Varipi vanini vacho? Aswederai padhuze vakomana. Ndimuri waini. Ndimuri waini. Swederai padhuze padhuze. Ndaona baba venyu ane bundu anaro. Ndaona baba venyu ane bundu anaro. Asi ndaona chakafa. Asi ndaona chakafa. Inyama yawo. Inyama yawo. Mweya wawo ndaona Mweya usina wawo zororo. ndaona usina zororo. Asi vari kuti Asi vari ndakafirei. kuti ndakafirei. Saka pane munhu. Saka pane munhu. Ari kushandisa Ari kushandisa mhepo yababa venyu ikurwisei. ikurwisei. Nekutambudza vana venyu. Nekutambudza vana venyu. Uyo muri kuona Uyo uyu. muri kuona uyu. Ndaona Ndaona zvikasiya kugadzirwa. zvikazvagadzirwa. Uyo muri kuona uyu. Uyo muri kuona uyu. Uyo muri kuona uyu. Uyo muri kuona uyu. Uchati akarara. Uchati akarara. Une nguva yekuti akarara. Une nguva yekuti akarara. Unorota achirwa nevanhu. Unorota achirwa nevanhu. Munhu unodzingirwa. Chazoti munhu anodzingirwa. Une mhepo Mhepo yakadeketerwa. yejambwa munyama. Yejambwa munyama. Nekuti izvozvi Nekuti izvozvi une nguva yaairota. Une nguva yaairota. Chese chaide kuitika mangwana. Chaitika mangwana. Kuswera mangwana. Kuswera mangwana. Waitorota. Waitorota. Kuti amangwana. Kuti amangwana. Chasangana nemuyedzo. Chasangana nemuyedzo. Mangwana. Mangwana. Chasangana Chasangana nepfuma. nepfuma. Asi chipo chake. Asi chipo chake. Ndaona chakapambwa. Ndaona chakapambwa. Vapikirwe mhiko. Vapikirwa mhiko. Yekuti aite semunhu. Yekuti aite semunhu. Angazorasike njere. Angazorasika njere. Kumberi kwamuri kuenda. Kumberi kwamuri kuenda. Izvozvi izvi. Izvozvi Kune hanganwa chaidzo. Kune hanganwa chaidzo. Dzotomumbata. Dzinomumbata. Ndaona apenga. Ndaona apenga. Ndazwa vanhu vati. Ndazwa vanhu vati. Idoro. Idoro. Kana P4. Kana P4. Unoputa here? Unoputa. Mwari wanitaurire Mwari kuti wanitaurira kuti nyaya iri pane mwana Nyaya iyi iri pane mwana iyi. inode imi baba. Inoda imi baba. Mhepo iyi apa. Mhepo iyi apa. Isunungurwe. Isunungurwe. Zvamakada kunamata Mwari. Kunamata Mwari. Munofanira kunamata Mwari muri Kunamata straight. Mwari muri Nekuti pachokwadi. un'anga Nekuti un'anga. nekudirwa Nekudirwa. kana kuti un'anga Kana kuti un'anga. hwagara hurimo Hwagara muropa hurimo muropa. Usi hwekurombera Usi hwekurombera. kana kumadzibaba Kana edu chaiwo kumadzibaba edu chaiwo. Tikanatsa Tikanatsa kubvunza. Zvagara zviripo. Zvagara zviripo. Asi nyaya iripo. Asi nyaya iripo. Pane zvinofanira Pane zvigadzirwe. zvinofanira kuti zvigadzirwe. Ndaona amai enyama Ndaona amai enyama. atakura bhegi. Atakura bhegi. Ndikaona ati ndakwenda. Ndikaona ati ndakwenda. Ndikaona adzoka. Ndikaona adzoka. Ndikaona ati akwenda. Ndikaona ati akwenda. Ndikaona adzoka. Ndikaona adzoka. Zviri kuitika izvi. Zviri kuitika izvi. Haasi kufara. Haasi kufara. Ndaona amwe poison. Ndaona amwe poison. Ndikaona kuseri. Ndikaona kuseri. Ana tezvara. Ana tezvara. Achimire kunze Achimire kweruvanze. kunze kweruvanze. Achiti atiiti. Achiti atiiti. Nekuti zvekwedu hausati watipa. Zvekwedu hausati Hausati watipa. wapedza. Hausati wapedza. Muri kuti kudii? Muri kuti kudii? Amai vacho muri kuti? Amai muri kuti? Saka izwi raMwari riri Saka kunditi. izwi raMwari riri kunditi. Ndonhau iripo. Ndonhau iripo. Saka muroyi wokutanga Muroyi wokutanga urikutungamidzwa ndiwe. urikutungamidzwa ndiwe. Kuti kana akafamba iwe ndonobatwa. Ende unobatwa. Ende unobatwa. Wakabatwa magetsi. Wakabatwa magetsi. Ndapedza. Ndapedza. Ndinokumbirawo. Bvunza heni, bvunza muporofiti uriko. Ndapedza. Bvirire raAbhurahama, Isaka, Jakobho, Bhitirihama, Shureji, Uyatone, taura tinzwe. Gabureni, St. Jona, Regiment, Uyatone, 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 taura tinzwe. Uyatone, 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 Uyatone Regi. Uyatone, Uyatone, Uyatone Regi. Ari padhuze remafuta aya. Uyatone Regi. Amafuta andisina. Uyatone Regi. Akatopera. Uyatone Regi. Uyatone Regi. Uyatone Regi. Taura tinzwe. Uyatone Regi. Uyatone, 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 uyatone. Flow, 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 flow. Uyatone Regi. Uyatone Regi. Uyatone Regi. Taura tinzwe. Taura tinzwe. Uyatone Regi. Taura tinzwe. Sunungura vana ava. Uyatone Regi. Uyatone Regi. Uyatone Regi. Taura tinzwe. Taura tinzwe. Taura tinzwe. Taura tinzwe Regi. Taura tinzwe. Taura tinzwe. Taura tinzwe Regi. Uya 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 uya. Uya tone taura tinzwe. Taura tinzwe. Taura tinzwe. Taura tinzwe. Ndiwaniko taura tinzwe budisa izwi rako tone taura tinzwe taura tinzwe. Uya tone Regi. Taura tinzwe Regi. Uya tone uya tone uya tone uya tone uya tone uya tone uya tone. Tungamira Gabureni, Abrahama, Isaka, Jakobo. Ndakumbira mudare guru. Gabureni, tungamira, taura tinzwe Regi. Taura tinzwe Regi. Taura tinzwe Regi. Eh, hazvina mhosva baba. Hazvina mhosva baba. Pane nhau iri kubuda Pane nhau iri kubuda. mukunamata kwandiri kuita nemi. Kunamata kwandiri kuita nemi. Amai venyu vakatadzira baba venyu. Amai venyu vakatadzira baba venyu. Mandizwa. Mandizwa. Amai vakatadzira ani? Amai venyu vakatadzira baba venyu. Akatadzira baba venyu. Zvakatadzira baba Vakatadzira venyu. baba venyu. Iko zvino amai venyu. Iko zvino amai venyu imimi. Vari kutoti pavari Vari kufamba. pavari kufamba. Mweya uyo uri kutera Mweya amai uyo venyu. uri kutera amai venyu. Vatera amai venyu. Vatera amai venyu. Amai venyu saizvozvo. Amai venyu saizvozvo. Votsvaga nzira Votsvaga yekuti nzira varegedze mweya uri varegedze kuvatevera mweya wababa wababa. vakukanda kwamuri. Vokanda kwamuri imimi. Mukukanda kwamuri Mukukanda kwamuri imimi. Imimi mumatambudziko sezvari kuitika sezvamuri kuona motsvagawo nyaya dzenyu. Motsvagawo nyaya Saka dzenyu. chekutanga Saka kosha chekutanga kuparadza inyaya yebhodhoro. Toda kuparadza inyaya yebhodhoro. Mandizwawo. Nyaya yebhodhoro chinge yaparadzwa saizvozvo. Yaparadzwa saizvozvo. Seri kwazvo. Seri kwazvo. Mwari wokubatsirai. Mwari wokubatsirai. Ndo mashoko engoni. Ndo mashoko Riri kuti zvakadii bhodhoro iri baba? Makarasa bhodhoro. Akapera, ndakatengeswa musoro. Ndotopera, ndosara nesoro. Ndakasara nayo. Ai zvina kupera baba. Taurai namai ava, taurai taurai navo ava. Ndinozwana kuti ataure neni because ushuwa mhepo iri kuuya pandiri panapa. Chitaurai naye baba, taurai naye. Taura navo ava. Taura navo. Saka ndinokumbira kuti utautsanangure bhodhoro racho iro ndakaprofitwa iro akapera undaishandisa acho zviwa ndakatoprofita akapera. Hanzi taurai chokwadi baba. Ndinotenda kuti inyizve ndiri hapana chindaramba here panapa riri pari bhodhoro. Hanzi taurai shuwa bhodhoro muchinaro imimi musanyepera vanhu baba. Aiwa, zvakanaka kuti tine vanhu vemweya. Riri mweya ndiwo kutonditaurira handina mweya maiprofiti ba hanzi bhodhoro munaro natsaya kutaurira vanhu musatipedzere nguva. Aiwa, ndozvaka zvakanaka kuti tine vanhu vemweya kuti bhodhoro rakapera basasasara isose Asi bhodhoro ndinayo. Inzwa baba, inzwa. Ririko bhodhoro. Taura taura nechiri apa ichi. Taura mberi, taura nechiri taura nechiri apa. Tipedzerane. Unoziva pa bhodhoro rekuziva zvibharei. Inini kuuswa mukadzi inokona kuuswa mukadzi here? Pindurai baba. Pindurai zviri kutaurwa izvo. Ndapo mukadzi ndeite kudini? Ndati unozi Aleki ndiani? Aleki. Munhu akakupa mafuta iwe wakafa. Asi une munhu unokubatsira kunyaya dzako dzinenge dzichienderera. Unozi Aleki. Uri kure. Ndiwe mungatoziva kwaanogara inini handina Aleki. Unogara pai unogara ipi? Ndiwe mungatoziva semunhu wakafa ndiwe unotoziva kuti ndiapa ndiapa. Ini handina Aleki ndogara kushata. Zvauri kuziva. Hanzi munhu uri kukubatsira. Chirapo chakafa baba ichi taura nacho. Ehe ndio ndikutaura naye zvisho. Ndizwe kuti Aleki wacho unogara ipi? Kuti ana ana Aleki ndikuziva. Ndingati ndiye Aleki sikamuziva Aleki wacho. Pane kuhwande munzungu akapfeke zvinhu zvichena. Uone pano uri kure. Ishuwa. Ungohwanda ako asi Ndosaka ndiri pana dambudziko iroro kunga matotsanangura ndikakutaura nekuiti. Unobatsirwa here? Unoda kubatsirwa here? Kana uchida kubatsirwa buda naana ako uende kumba kwenyu. Usandipedzera time panapa otherwise ndauya kare isusu. Uri kufunga kuti iwewe hazvina kumbonzi munhu iyeye arunzi ndiye munhu ari kukubatsira. Iwewe munhu akakupa mafuta unonzani? Ine munhu wakaniprofita mafuta. Wakakupa mafuta. Ndiani unonzani? Munhu wakaniprofita mafuta izvo zvizvi ndiwo nini uri Ani? Ndimadzibaba unogara zasi. Ani anonzani? Handisi zita rake. Hanzvamba iwe utsotsi ndiye akakupa mutundu here? Handina mutundu. Ndo rorutaurwa akazita ranzvamba wautanga unoridzana dzana uchitipedzera nguva muno. Wakupa mafuta. Tasakutaura. Taura chokwadi. Iwe ubatsirike. Mafuta, une mafuta wakufisha. Handina kuramba but ati mafuta ndandina kusha ndakanamatirwa asi akapera sara nesoti. Bhoto racho riripi? Riripi? Handina chendinoziva baba ini. Ungandiurayira hayi mari. Haumboura iwe iwe nyarara hauna kutaura nyarara. Oda. Pamusoro. Hazvina ndaa. Ndokumbira wanditi. Ndofunga chinoti mweya handizvo. Hazvina ndaa. Iwe nyarara iwe. Bhotoro handiti razi riripo handizvopi kwai pasara sodi iri mubhotoro handizvo kureva ndiyo baka handizvopi saka toda kuti bhotoro iroro handiti ndofunga zuro futi maiguru akabva kamura akadonha ndikafonerwa ndiri basa kwangu unoita zvigwejeni ndikabveyo ndikauya ndikasvika ndikavaona pakatsanangurwa futi nyaya yekuti pane kamuti kasi kuoneka ndikati futi ndaukana nyaya kuti kamuti ikako kando kandakafambira tikadi saka ndoda kuti ana madzibaba kana zvitobvira zvitokwanisa ka bhotoro iroro I want the Toenda kotora. toenda kotora Because ndimutori una pari. Nandiamini. Munoona chii? Oda. Chichiri kunetsa. Saka mamuri kurambirei? Ndinobvunza kamadzibaba. Ipo kuti bhotoro iri ndakaribatsirwawo. Madzibaba zvatopera. Handidika. Makabatsirwa makabatsirwa nesoda ndika. Tikurida. Saka mamuri Anapinda tadzeni. Tikurida. Bhotoro ririko. Nderesoti ndiro ndiyasara. kutirwa mahara. Ndiwo pane nyaya chete pane nhau. Imimi mapirwa makaita imi mapirwa makaita bhodhoro handisika. Iwe bhodhoro harisi kubatsira mhuri uri kutopedza mhuri iwe usatipedzera Imimi time. dambudziko ramakaita madzibaba makaenda kunotsvaga simba Makaenda kunotsvaga simba. pasina nzira Pasina nzira yaMwari. Mazvinzwa. Seri kwaizvozvo hamuna kurangara chiri kumashure chiri kumatevere yekuti chii. Dai makatarisa chiri Dai makatarisa kumashure chiri musina kubata kumashure musina bhodhoro. kubata bhodhoro. Mazvinzwa. Munotoonyesa Ndopane nyaya. Uyu mwana uyu mukatadza kuita rudo, Uyu mwana haafi akatadza akapinda kuita rudo, mumba, haafi akapinda haafi mumba. akagara Haafi zvakanaka akagara pese zvakanaka, panofamba, pese pambire panofamba. nyika. Anoenda Mukadzi pamberi womutenda Unoshandisa kumusha kwake. kutomuite mukadzi. Uyu mukomana uyu akasiya padiki arashika njere, apa pari pano baba. Apa pari pano baba. Saka ndosunungurwawo sei? Iwe uri kuita nharo dzako dzauri kuita dzekuita kunge hamuna mhuri. Handisi kuita nharo ba. Iwe inzwaka bhodhoro wakanoritora hauna iwewe wakaenda unotora bhodhoro uchida kuita zvawaida kuita zvawaida urishandisa wakanoromba iwe. Handina. Iwe wakandokuromba kwacho ukaona chinhu chinobatwa mumweya kakuromba ikoko. Ndokuromba kwacho. Saka rakakubatsira neone iweyo. Saka chii cheuinacho iwe kubva pawakaita bhodhoro iro? Ndozvaitotaura ka. Kana kitsi yaimabambangirira. Wakatoisa nezvinhu zvacho. Inini wako nesalt iriyo asi zvinhu zvacho wakarerere pabhotoro iro. Saka bhotoro ukauya naro apa munozoona zvinozoitika. Amen. Handinoda ndinotoya munaro kozi ina Kuti ndinoziva. mukaramba Ndouya naro. chiri kumba kwenyu hakuna Ndouya naro vana. Ndouya naro. Kozi andina ne oh mauka kana chipapi apa handina imwe. Ndouya naro. Bhotoro ndo Oda ndakatozi kuti isoti iri kudono ndatoya naro. That's why. Ko jira renyu riri kupera munoshandisa kuchechi? Ko jira riri kupera munoshandisa kuchechi? Gemenzi riri kuchata. Riri kuchata. Jira iri patiri pamakambopfuka maona rume chinarwa sekuti mugomo pechinamata mita. Mita sekuti mugomo. Pamakabata bhodhoro iroro. Makabata bhodhoro iroro. Rose rakumba. Mechizora michete. Mechizora mechienda kuchechi. Mechizora muchienda kuchechi. Ndakatopiwa kuziva dambudziko rako unobatsirika muno mafuta aya nebhodhoro iri kwakunamatirwa mafuta asvika ushandisa svika upera Dambudziko ramakanda kuna nderekuti hambo makabata bhodhoro. Hamuna kutarisa chiri kuteerera. Handina kutarisa. Iwe usanyepera kuti wakaenda mumaporofiti ba. Iwe unoenda mun'anga iwe. Ndokumbira kubvunza bhotoro iri makaritora pane nguva yakati nemwana? Ndofunga ndakatonga kubudisa mafuta acho pakauya umwe munhu akauya kubatsira ini yacho ndikati mafuta ndiwo here aya akati aso Wakaenda kun'anga. Dzoka nawo. Bhotoro racho ka rakudiswa razi harisiro handii musati matoonaro bhotoro iri nyaya iyi yakanga ichitonetsa ndechekuti bhotoro racho mafuta acho iwayo asati Yani mazvona saka ndopatsanangurwa apo ndopachipatsanangurwa kuti imhepo iri kundishandisa here mhepo yatsanangurwa apa yababa angu inini kana kuti ngokuti ini ashuwa shuwa handina chandinacho Ona kana kuti handina mafuta Aiwa, izwa murume. Iwe waifamba uchizwa kuti une Waifamba mudzimu. uchinzwa kuti une mudzimu. Wekurapa iwe. Wekurapa iwe. Baba vako. Baba ako. Vaida baba ako kurapa. Un'anga uri muchechi. Ukazvitadze kuzviita nenzira isiyo. Ukaita nenzira isiyo. Iyo izvi mai ako iwo haadi kumuona Haadi pamukadzi. kumuona mukadzi. Anoti iwe noru mai anda ari kufurirana. Ndikunyepa here? Inhema here? Handigari mumba kwenyu. Handigari mumba kwenyu. Handitauri ndichida zvenda handityi. Kana muti mukuru ndonongedza uchinona. Iwo wakaenda kun'anga ukaromba. Ukanoromba. Asi vaide kuedza kurapa. Hauna kutozvitanga nhasi. Hauna kutozvitanga nhasi. Wakatozvitanga kare. Wakatozvitanga kare. Chauri kuita uri unatsa kushaya n'anga inonatsa kukubika chai chaizvo. Chaizvo chaizvo. Asi ushandise mwana asi uite mukadzi wako. Uite mukadzi wako. Baba, ndinokubatsira chinhu chimwe chete. Handi bhodhoro munaro. Handi bhodhoro munaro. Bhodhoro munaro. Kune zvakaduma kwenyu. Handiti. Bhodhoro rouya handiti ka. Rauya seri kwazvo. Rauya seri kwazvo. Iyo nyama yako yogadzirwa. Iyo nyama yako yogadzirwa. Yogadzirwa kubvisa. Kugadzirwa kubvisa. Tsika ipi? Tsika ipi? Tsika iyoyo. Tsika iyoyo. Mazvinzwa. Mazvinzwa. Seri kwaizvozvo. Seri kwaizvozvo. Imimi. Imimi. Namai ava. Namai ava. Namai venyu. Namai venyu. Kotsvagwa nyaya kana kuti Kotsvagwa imimi nyaya kana kuti mobatsirwa pamwe chete mobatsirwa pamwe chete muri vakadzi. Yebhodhoro sei? Totanga tova yebhodhoro. Totanga yebhodhoro. Mazvinzwa. Sekuti zveshuwa baba vangu vakatobvunzwa pakawanda uda kutotaura. Amen. Ini ndinotozvida. Ashuwa Iyo yakanoroka uyu mwana wauri kurara. Iwe. Iwe usaramba uchitaura iwe unataura wanzi taura usangotaura tati hanzi uri kurara nemwana wako. Mwana wakatorwa Basi iwe hanzi uri kurara naye. Unogarira nemwana kuchengeta mwana kubva grade 1 kusvika apa ari. Une musikazwa iyi. But chazobuda chetazoona pane zvauri kuita zvacho hapana. Zvimwe zvinhu zvitambire ka uone kuti wobatsirwa sei. Wakarasika. Wanzwa? Ende ukaramba wakarasika ka zvicharamba zvakadaro zvichingokunetsa. Iwe wakatorasika kare zvitambire wokumbira uregerero wowanirwa deliverance wosiyana nezveung'anga nourombwa zvauri kuita izvozvo. Nyarara. Tingati chinhu chichane nguva yakareba chichiitika asi babai akasvika pakunditi hausi mwana wangu netsoka yako pamba pangu handidi nedambudziko riri kundiitikira inini Rei. rekuti ndinongozwawo zvichizi pane chinhu chinobuda pendiri chichitaura. Asi inini kana chabuda chikataura handina chandinozoziva. Ndinogona kuzongoti ndadzokera normal ndozongozwa iwe ichipopota. Saka zvakamboitika tiri kuchechi. Zvaitika tiri kuchechi tatiri kumunamato mukuru. Zvochoitika. Ndopandakazo pazvakazotandanuka ndopandakazwa ichiti haasi mwana wangu netsoka yake kumba kwangu andikuiona nemari yakabvisa rume ake ndoda kutsvaka ndidzosere. Tsoka yake kwamba kwangu handisidi kuiona. Iye nacho pachake haasi mwana wangu ngokuti urondipona. Zvakaitika rini izvo? Ah, zvakaitika ma haisi last year mwedzi dzapera apa pakaitika pasca yemuna April. Zvakaitika izvo? Eh, zvakaitika. Koiwe nzee hadzina munin'ina ka muna April chii chakaitika? Ndokuti ndakamboda kutsanangura mudzimu ukati ngaamire atsanangure mukadzi wacho. Ndokuti ndakamboda kutsanangura mandibvunza zvati ndiyo nyaya ndakudaidzira kutsanangura nyaya yako. Mudzimu ukati kwazizvo ngaamire atsanangure mukadzi wacho, mukadzi wacho kutsanangura. Nyaya yaari kutaura uyu yekuti pane mweya unobuda paari, wabuda paari mweya iwowo, iye semunhu anenge abudirwa haagoni kuzoziva zvaanenge achidii achitaura. Unobuda achitaura kuti dii? Sandofunga tsura zvinhu unotaura zvaakabuda achitaura izvo. Kubuda kwaakaita, kubuda kwaanoita. Ndiko ndakatsanangura papa Handisi kuda ndati taura izvozvi kuti ano wakapa muna April wakabuda achitii? Usatenga tenga mukanwa. Wakabva kumasowe, ndipe ungu wakabva. Yei. Wakabva kumasowe, ucho akabuda chiro checho, uchotoda. Chipi chaiti kudii? Chakabuda chicho chachikuti chikati unondiziya iwe. Ndokuziya sei? Icho ndakaita hasha. Ndataura mashoko iwawo. Saka chakatanga kana uzwisisa kuti ndani chakati chakati tsamu ndinoti ah kana momwe ndinongera nyaya dzakadai ngedzo nyaya dzika hadzina kutanga zvekutsanangura dzinotoreba. Dzakatanga uyo wacho asati Iwe, chiro chouya. iwe uri kutaura zvoti Waibuda achiti Chakabuda chaiti Chaiti ndiwe unondiziya. Chii kuziya badzi chotonyarara. Dai ndiwe wakandiisa panapa. Pamwana uyu. Ndise mwana ndingakona handi. Iwe usataurisa, iwe izvaka mudare muno musaita kunga uno iwe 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 haya muno matoda kubatsirwa here? Ndinobatsirwa shuwa. Usada kutoendera kumberi. Ndinobatsirwa. Unonzwa? Tinokusiya. Chatiri kurwadziwa nacho mudare muno haasi iwe, hatina basa neba mhuri yako ike ndiyo yatiri kurwadziwa nayo, ndo yauri kushungurudza netumabhodhoro twako twawakanoromba nechiri, asi chawakarombera chacho hapana, nebhutsu nene hauna, uri kutochupika uripo, asi masaki emishonga unayo asingasenzi. Wakaisa chikwambo pamwana, mwana wacho uri kunyenga futi, uri mboko. Chizwa ndozvatiri kutaura, kautoziva zvauri kuita iyozvi, wautaura zvese iyozvi zvawakunda kuti iwo mira iwe usataura ndichitaura. Unotadza sei kuti iwo mwana haasi wako? Iwo iwo unotadza sei kunyenga iwe uchita kuti haasi wako? Hauna kumubhana here? Hauna kumudzinga here? Hauna here kumudzinga? Kwenguva yacho Iwe unasangana nemubvunzo iwe. Ya, iwe chiwe iwe, sumuka, sumuka, wautonakirwa, sumuka. Ndati mwana uyu hauna kumuteera, hausi mwana wangu. Ndakazvitaura shuwa. Hauna kumudzinga here pamba namai kuti bvai panapa netsoka dzako, handidi kuona futi panapa? Ndakambomudzinga. Whatever, chizwa iwo wamudaro mwana iyeye waizviitirei izvo? Kugumbuka unandaita baba. Kugumbuka nezviro zvawakaisa ipo kuti zvamira. Nani ndakamboisa baba ini baba. Shuwa namwari wangu kudai. Namwari wangu kudai kana kuti n'anga dzichitatu chaicho. Inanzi. N'anga dzatiiti zven'anga, wamboona n'anga iyo chinotaura ndo pazotaurwa kunzi iwe uri kurasikira un'anga iwe. Wona zvawapera kusvitswa manje. Uri kunetsa mwana, wakutsvaga nzira yekuda kunyenga mwana, wakutanga kudzidzira kuti hausi mwana wangu kuti uone urara naye. Apo wakaisa chikwambo wapedza wobva wamuroodza futi murume wako ari uri uzviziva here kuti ari kugara nesvikiro rawakaisa? Vakatombotigadzisa nyaya yacho. Chii chawakagadzirisa? Unogadzirisa zvinhu iwe. Chii chawakagadzirisa? Chii chitauro chawakagadzirisa? Uyu ari pano adonha kapo. Hauna kumuona here? Ndinokumbira kutaura. Handisi kuda kutaura, unotaurisa iwe uchitaura futi zvinhu zvisina basa. Unadaira zvetiri kubvunza, uda kutaura iwe. Muno hamusi mekuuya kutaura, uda kupedza chimwe zvekutaura. Unoenda kutaura kwaunonyepera kuparidza. Tikuda kuti iwewe ka usaita zvinhu zvisina basa. Mwana uyu uri kumutretena, uri kumudzinga zvese. I'm happy kuti hausi kuzviramba. But zvataurwa kuti iwewe ndiwe uri kupisa vana, uri kuzviramba here? Uri kuzviramba here kuti ndiwe uri kuvhiringidza vana vako? Ha? Eh. Iwe. Ndiri kukubvunza hausi kudaira ndisina kukubvunza ndati zvataurwa apa kuti ndiwe uri kupisa vana vako unozviramba here unoda kubatsirwa here unoda kubatsirwa nei Ndobatsirwa kutosunungurwa kwa ropa kwangu ndiye zvatanangurwa apa. Iwe ndo unobatsirwa iwe. Eh kutosunungurwa ropa rangu yamo ropa rangu. Towana. Vese ndinoti vabatsirwa navo. Ndinovada baba kwete kwete kutambura. Ndoti ropa rangu. Uchiwadzinga pamba kuti bva pano hausiri mwana wangu zvozoda ndokuda mwana. Aiwa handiri kutsamwa baba so. Unotsamwa zvokudzinga mwana pamba. Pamusoro changamire mese makateerera. Inini ndiri mukunda wamukoma wavo. Takasiyana hedu ana baba. Baba ndiri mukunda wavo. Ana baba takasiyana hanzvadzi yavo. Takasiyana hedu ana baba. Asi baba vana baba vangu vanobarwa mudumbu rimwe chete. Mwana uyu wakanga akapuwa introduction ndibaba avo ndatete. Saka wakaenda kugomoka wakaenda kuchechi. Chiro chakamuka ari kuini? Vari toti chinhu chakamuka ichi chivanhu chakamuka mudzimu wakabuda. Wakamukira vari kuchechi. Vari kuchechi yanga iri sandi. Otondifonera apo ndanisa ndazotowaroorwa. Otondifonera tete ndiri kudini? Ndiri kusvika apo. Anditombomarambira kuti handipo. Akati musadini? Musabvepo ndiri kuuyapo. Ah zvishuwa ndakagara. Ndoamira otosvika. Wakatosvika akatobudirwa. In fact nemurume wacho. Wanga akatobudirwa. Ini handina kuziva kuti mwana wakadini? Wakabudirwa. Ndakada kokwazisa. Haanodini? Ehe kundidaira. Murume wacho obva ati ah tete uya mugare pasi pasi ndikudini? Ndikutsanangurirei. Otogara pasi kati munoti kwaziwai. Ndokuti adini? Akudairei. Ndotoita kwaziwai. Totochingamidzana zvakanaka. Kupedza murume wacho ti tasvika kuhama yacho. Chimirai mudini? Tikuperekedzei kuti chaiti nditiperekedzei kune chii? Kune munhu wangu kuna mukoma wako iyo ndidini ndiperekedzei. Kataa zvakadini zvakanaka ndopedza kugadzira tata. Totochikumbira. Tokumbira kuti mumboti bichana ndipedze kudini kugadzirira. Mwana uyu, mwana uyu endai panze. Totombochikumbira tokumbira kuti mumboti 2 minutes ndipedze kudini kugadzira zvandiri kudini zvandiri kuita. Tione kusimudzira chii nerwendo rwedu kuti tiende kuna mukoma aya ngokuti ndo chaiti totaura nani namukoma ava ehe. Obva ati zvakanaka 2 minutes totodini tototandanuka totomhoresana zvakanaka naka ndisire mvura yekugeza. Wotogeza inotoshandiswa kuti ah, ndiye munhu wasvika pai panapa here hazvisinei tototi gare gare totopedza totobikira totovape mvura yekugeza totobva pamhatso tichienda kwamura kwakunani kuna mukoma inotogara kuchikanda saka taenda kwamura tototi fambe fambe zvishomani murume wacho ati ah tarisai tete ndototarisa hope yadini yachinja semabvira aita zviri kudini pekutanga inani chandaidino chandaitoziva tatofamba tafamba saka tada kuenda kwadziso ramambo ndokwatada kusvikira kuti ini ndambe kusvika dhari zvaitodino zvaindiremera ngokuti anhu havaenzi havasati wazikanwa kuti uyu mwana taimutsvaga iwe aitsvagawo chii kuti mwana wakaenda kure saka kuti ndambe kudirect atiko totengwa ngechii ngebeneti muriwo waona kuri anhu aya kuti waikodini kondipumha takazofambira kwadziso ramambo tasvikeko ndakapuwa ize ndangotora muzaya uyu masikuta uyu mosho usvika naye kuri kwamukoma aya feshuwa takaenda namukoma nemuzaya wangu tasvika paya paya toto takasvika pasina iye wacho toti ambomirai hako kutaura mukoma aya mudzimu wacho toti a munhu atiri kuda hakudini hakuna ngatimbogara pano feshuwa takatogara tati gare gare ototi achiendai munhu wadini wako totobvepo nemuzaya wangu tasvika takasvikisana totoisana mukoma ndikati mukoma pana ayenzi asvika kuri kumba kwangu saka handisi kuziva kuti vafambirei asi vatadokore chii imimi akati a zvakadini zvakanaka kwakanaka here ndikati handidini hangu handizii akati enda maadini maatora zvine zvakatonaka zvisho ndakadzokera iwo akazosara ari mukicheni ndodzokera kuenda kwandandasiya anhu aya tototi angatini ngatiende nemukwambo uya totosvika wotogara paini basi takatosvika tototereseri kwedhoo totangodini totsanangura peyani tototsanangura tototsanangura mukoma akati andini handizvizivi zvimwe zvacho ndingatadza hangu kuzodini Timbozwa kururuzwa because iwewe wabva uchititsanangurira katese tauri uchitozwe zvakaitika iwe wakuti ndozvetinoda zvishoma zvacho. Takati zvoni inini ndiri kushandiswa ndiri mumafuta ndakatorwa ndiri machii ndiri mumafuta ndatorwa ndiri mumafuta ndatanengwa ndichidini ndichishanda saka izvezvi izvi maakunditi maakundiroodza sekuti akaroorwa kunditi inini ndakaroorwa moenda kwandidini kondiroodza mukadzi wangu uyu mukadzi wangu wamuri wamuri kundoni plus ndikuramba ndichidini ndichingobhiridha zonge zvondodini ndinobhiridha chiro chando chaichidini chaichitaura plus ndikushaichi pendi rangu kuramba ndichiteera ehe kuramba ndichiteera ndoramba ndichidini ndichiteera saka zvandoramba ndichiteera uri soka ndiye uridini uri kundibhiridhisa saka inaiye svikiro shairi ariyani kuti uyo asawana mukana pamurume wacho ehe isvikiro raidini mudzimu waibuda saka isusu ngekuti mukutaura kwaita hapana chatadino chataiziya tikatari zvakanaka ngatichisimuka tidini tifambe panyaya yadini yataurwa iyi ah, usati tasvika kufamba uyu handiti aitotaura baba vake varipo ehe vakataura bacho vakati kudii vakati handizvizivi zvari kutaura mudzimu uyu asi mafuta wakataura kuti wakanditora ndiri mumafuta ehe nyaya yemafuta wanga uri muno waizwa eh, ndazvizwa kuti uri mupani ndiri kutozvizwa saka bva mati ngatifambe bva maita sei ngatifambe tobva taenda kwatakaenda kufamba nawo mukomana tasvika iko zvakataurwa futi nhau yemafuta ndo yakadini yakataurwa yakatorwodzi zvakadzi mune kabhotoro kemafuta kamudi kamuinako kamunoshandisa kamunotofamba nako zvinhu zvacho tinogona kukangana bvo zvane nguva eh. asi mune kabhotoro kamudini kamuinako asi ngekuti isusu takangoti mukoma sezvo zvaro handisidini handizvizii atodini atozvizi hatizvizii saka zvakaramba zveidini zveitinetsa Kani mukoma mafuta muri kumazivawo akati andidi nangu atoti andimadini andimazivi anditozivi mafuta aya ah zvakadini zvakanaka mukoma tatoti gare gare zvishomani mudzimai wakarwara uyu ndofunga musi wefriday indaendawo kwamura kutarika muri wangu ndosvika mudzimai kuti uri kurwara ndotojatahunza nandinadzo ndotoenda kuone chii mudzimai sezvo mukadzi wachina mukoma ndotora manhu andandinazvo imachinda ini chidini chiendai handina kwandichatoenda ndichiona chii munhu uno ndotogara paya hama dzavo ava dzakazouya ini ndanga ndadini ndatovapo totoonesana mukoma ndovafonera mukoma dini uyai kuno mukadzi wadini warwara mukoma akauya zvishuwa auya paya takasimuka nehonda fiti kuenda kwatakaenda kobatsirwa taenda kobatsirwa kasvika futi batwa neyachi yemafuta yakabatwa futi ndototaura mukoma mukoma imi kana mafuta kana ariko kana muizi muchiziva kuti mwakamashandisa dai zvaigona mwaigona kutirerusira toshandirwa kana kuri kumukwemukwe nyaya yemafuta ka toonesana pachii pamwepo zviro zvidini zvidarike mhuri ishandirwe kuti zviro zvidini zvijeke kana kugezwa modiniwo mogezwa zviro zvangu zvakadini zvakandopa neshuviro yedu kuti anhuwee dai mwai zvaigona mwaitibatsirawo panhau iyi ndoshungu dzedu kuti mukoma dai zvaigona chibhotoro chachiriyo nyange chisisina chouya emweya odini oona zvichida chopiswa chopiswa upenyu hwendira mberi tirambe tine mhuri dzedu tigarisane zvakanaka ndatenda hangu thank you very much iwewe izwa uyu eh, uyu wakaroorwa rini gore rapera mazotaura zvinonzi wakaroorwa rini gore rapera pasei 2023 wanga ine makore mangani iwe musikana une makore mangani izvozvo zvino mangani Ndandine 16. 16 ianda age chii chakaitwa ipo pano pane nyaya Kutiza uroyi huna baba. Ehe, azvo but uyo wakatiza uroyi baba akatambira pfuma ka tauchidzika nayo manje kuti uyo kumafuta uri kuti nzvenga tautsvaka pamwe pokuti kutokukaka ndipo ndiri kuzviona kuti mwana mudiki iwewe 16 years wakaenda sei koororwa besides kuti uroorwa angasati abvumidzwa kutomborara nechi nemurume iwe wakatambira mari mwana uyo wakamutora ubva wamuisa unokara mari wakamuisa kuchikwambo Chikwambo ndo chiri kudanana nemwana wako iye mwana anogona kunga iye akaita misikazwa iye whichever way yaakaita kubva aenda kuita boyfriend aenda kuita boyfriend iwewe wakazochaja pfuma hauna kuchaja pfuma here Vakauya kubuda. Mari wakapuwa mari. Yakaroorwa nayo. Vakatouya kubuda. Tisine mwana wedu. Iwo iwo paakauya achiti iwo auya achiti tauya kristu newana iwo wakafara here iwo? Inini pamusoro inini kusarebesa kufara kufara akatiza ndati iwewe mwana wako iwewe auya achizi kristu naye iwe wakafara here? Vazouya naye ndakafara mwana wangu ndamuona. Haiona kufarira iwe. Wakafara here kuti mwana waroorwawo? Wakafara here? Handina bozi baba. Ngokuti wakamurodza uchikwambo. Wakaona kuti rabesa iri. Chikwambo chabva chaenda komubata chabva chamurambisa ari kumaperiods kuitira kuti mukwasha uyu asawana nguva yekurara nemukadzi wake. Chikwambo chako iwo chakuramba chakajegera icho chiine zvechinoda kuita chodzima maperiods chikanga chamboenda kuofu pamwe chinoumwe mukadzi chosiya chakonekita kuti kure iwe izwa maproblems ari kusangana nemwana wako at 16 iwewe at 16 wakawana humiliation yakadaro here iwe why uri kushupa mwana wako tikada kutoona mwana wako wakatonetseka from as early as 8 9 10 years. Makangana pakataura mhamha vacho chii ndakashamisika ndakarara nemwana ndomuka pendi yacho makuseni mwana kutori kumaperiods akanga azvitaura mai mhamha acho wanazvo. Ndikazvitaura kuti hakuna svikiro mudzimu mweya unorara nemunhu pachibva patoenda ndo pari kobuda manje yaari kutaura manje kuti idzi idzi ndidzo dzakaende kobore mwana manje ndidzo dzakabreka virginity yazobuda manje wazvona ndiwo wakabvisa umhandara aiona mushongaba zvemishonga zviri zvega idzo dzacho pachadzo idzo idzo dzacho idzo ndakamutaura ndikati nyaya iyi tikazofamba nayo kuenda mberi ka pane munhu akarepa chi mwana hakuna svikiro rinobvisa virginity wanzwaka panenge iri spirit but apa ukaona pakuenda kobuda nomunhu panenge patoitwa physical penetration ndikabvunza kuti makaenda naye kuhospital here do you still remember mukati ndikati ndope mwakanyurira ipo papo because hakuna zvinhu zvemweya zvinoende kotange kobatana nemwana kubvise bhurukwa kubvise hakuna zvakadaro munhu ndakatotaura kuti munhu akadini akaita but munhu wacho tandisiziva kuti chi ndiani ndiye azotaurwa pa kuti ndidzo idzodzi eh, ndizvo zvatobuda eh, eh, kuti iwe unotora mwana kuti ndiye wacho uyu anenge akatopezera wei kuitira svikiro rake pamwe ndo raitotadza kutobhureka vichinidzi zikati mira ndirowe furani dzotorova dzazotozwa kuti ainga dziri kutoendeka dziri kutoramba dzichichovha uyu mubasha uri uziwe wakaunza 120 haina basa futi hapana mari izvozvi zvimukwasha wacho hapana uyu uri kuno uri kuitei kuno iye akaroorwa wamudaidza kubva kumurume kwake eh. problem yaari kuita nemurume wake wakambokutaurira wero murume wacho mukwasha wacho wakambokutaurira kuti mwana wenyu ari kuramba ari maperiods akanyara kuti muri baba tete hapana tete tete ndomakazotaurwa mukwasha wakazomutaurira kuti mukadzi uri uramba ari mapirizi Ini ndakatanga kuzwirawo pachinhu chaiyo chaitaurwa ndobva ndakazvizwirawo. Iye wacho wakazoti kudini practically muchitaura naye zvisina svikiro? Wakazonditaurira iye wachona kuti atete ndoramba chidini chibhilidha asi nyaya iyo anga asingazivi ndozvaadino zvaari kuti wakazondaura tete acho paakauya achiroorwa tete ndimwe akatambe furandi yekunanzve waya 20 maamuripo zve aiwa panhau yemari ka vanondipupurira vanhu ava ah. ini ndakaita zvo zvifambi handina kana chii chemwakaita paunder age handina kana dhora randaka ah, haana kutombonditaura zvemari eh. akamuchiroodza mwana mudoko ndinokuedza kutsanangura kuti ishe mwana uyu ka haana kubvira ambonditsanangura kuti ndakuenda koororwa ndakanozwa kuti watiza musi watiza iwe akandibvunza mwapona were chii wakambova une mwana e une mwana iye akadai e wakatitiza saka kutiza iwe amhai atondibvunza kuti hai mwapona were chii mwana wakaita sei mwana wacho iye achigara ari mapirizi Hatichazivi. Hatochazvana. Hatichazivi hangu. But kuti kuti ini ndaiziva kuti taka wakarodzwa seka. Handina chandikuziva because iye wakatoita zvekutotiza. Mai otonditsanangura kuti mai tiri kumushaya. Saka mazerorwa kwake kwaakaita akazoyara dambudziko ndokuzoti kwai uyu ndechi ndemurume wangu. Inyari mari inotsanangurwa ana kana sendi aripo yakabviswa ndisipo. Ndakazonzwa mari yadini yabviswa anondipupura kana sendi haro randakadya kuti handina asi chandada kuti zvifambe zvakanaka. Video unoda kuti titaura kuti tivhare nyaya iyi tione kuti vanobatsirika sei vamuyambo nevachinda kuti vaone kuti vabatsirike because nyaya kunyange ikataurwa ikasvika pa but at the end of the day takuita solution tinofanira kuona kuti tabuda nesolution inobatsira muyambo inobatsira mhuri yavo dare ndo zvarinoda Ndakada kubvunza kuti kwanana namadzibaba dambudziko rekubatana namama isusu sevana vavo tinosvika petinorwadziwa ndiro here the same problem iri kuitika mumba mwavo kana kuti ritoriwo imwe problem tiwe neimwe way Mai vane problem yavo. Ane problem yavo. Mati mai vane yavo saka iwe unoda kuziva kuti iri namai iyoyo ndiyo ndiyo here iri kuenda kobata futi kumwana. Pamusoro mambo. Mhai, mwana uyu asati arwara, mwana uyu asati arwara, dambudziko raitika mamuri, dambudziko raitika mamuri, ndizvo kaizvi zvaraitika mune dambudziko iroro. Izwa ndikupindure mukomana nyaya iyi, ndikupindure mukomana nyaya iyi, chiri kupisa mwana uyu, chiri kupisa mwana uyu, sai ndicho chiri kupisa mai, ndicho chiri kupisa mai, mazvinzwa, chiri kupisa mai ava ndechemusha mwana, mazvinzwa, mazvinzwa. Mumusha mamakabarwa, mumusha mamakabarwa ndi mhai, manga muri kufanira kutobuda neshavi rekurapa, anofanira kutobuda neshavi rekurapa, asi shavi iro asi shavi tsvaga iro kumvura kana riri kumvura kana kubvisa. Saka nhasi uno mukugara kwamakaita nababa, Makaita nababa, baba vedu unotsvagawo nzira unotsvagawo nzira dzavo, unopisana. Muprofiti jeka, muprofiti jeka, baba uyu vaitozviziva kuti amai vane shavi rekurapa asi vakavharwa. Baba vaiziva kuti amai vane shavi rekurapa asi vakavharwa. Baba vakadai vakavhara, vakadzima, vakadzima. Chaifanira kuva chichengetawo amai ava, Vanga chichengeta amai iyo munyati yavo, Munyati yavo, mutundu yavo, mutundu yavo, vakatozviona, Vakatozviona. obva Obva achikwidibira, achikwidibira. kuseve kukwidibira, Kukwidibira. waurwere Waurwere panapa. Agara vakangoita Agara ipapo, vakangoita vanokwanisa ipapo, kungoita dzungu, vanokwanisa kwakutodonha kutodonha. to. Saka uyu une mhosva. Saka une mhosva. Hautauri usina kuzitaura iwe. Chimbomira, hausati wazitaura. Alright, taura chako. I'm sorry, Mazwa. Order. Ndofunga vagara pana mai vangu akandichengeta kubva ndakadai ndakatodzikire pano pano anditi vachitotibatsira vachitotinamatira anditi asi dambudziko rakaitika nezuro kuswera zuro anditi tasangana isusu pamasowe amadzibaba handipachata anditi mutauri wakataura pamweya patsanangudzo dzamaiguru hadzina kunobata uku dzakanzi dzoda kutogariswa semhuri yekwavo. Ndozvana dai mandizwa, Dai mandinzwa. ndati amai vane shavi Ndati rekurapa, amai vane shavi rekurapa. rofanira kuenda mberi, Rinofanira kuenda asi kumberi. utorivharawo Asi utorivharawo. uyu kuti amai vanozoona Amai zvakawanzika vanozoona zvakawandisa. Nezvekwavo, Nezvekwavo. asi wakakiyawo. Asi wakakiyawo. Ndizvo Ndataura ndikati amai ava vane shavi rekurapa, raifanira kuva ritovachengeta pamwiri pavo. Pamwiri pavo. Uyu paakaroorana wakazviona Wakazviona. kuti apa pane chiripo, Kuti pane chiripo. obva aisawo kiyi. Wabva aisawo kiyi. Saka uyu zviriko, Zviriko. asi kiyi yacho ina uyu. Asi kiyi yacho havanayo. Chekutanga baba, kuti mai edu aende mberi nekurapa kwavo, Kuti amai edu aende mberi kutora nekurapa kwavo. bhodhoro, Kutora bhodhoro. handiti Rikutokachidza amai. bhodhoro ratorwa, Bhodhoro ratorwa. rogadzirwa kumira zvakanaka. Rogadzirwa kumira zvakanaka. Seri kwaizvozvo, Seri kwaizvozvo. mai ava zviri Mai ava zviri pavari. zvosimudzirwa kuenda kumberi, Zvosimudzirwa kuenda kumberi. kuenda kumberi. Ndo chikuru chiripo. Ndo chikuru chiripo ipapo. Mazvinzwa mai? Mazvinzwa mai. Ndo chikuru chiripo. Ndo chikuru chiripo. Mwana uyu chekutanga Mwana uyu ndakurudziswa chekutanga kuti ndakurudziswa. tsvina iya ikaramba Tsvina irimo iya yakaramba irimo. yechitombo chamakatora Yechitombo chamakatora kumuporofiti. Zvobudiswa. Zvobudiswa. Mwana uyu mberi Mwana uyu kwatiri mberi kuenda kwatiri zvakare, kuenda zvakare. pamwe pasazonetsa futi. Pasazonetsa futi. Sekuti izvezvo pakati pokuda kuzobata futi mwana maoko, Kuti azobata futi mwana Zvinozonetsa maoko. futi. Zvinozonetsa futi. Saka ada kurutsiswa, arutsiswa inini bhodhoro rinotorwa. Seri kwaizvozvo imocheneswa nyama yedu. Seri kwekudaro amai ava Amai ava. chiri pavari Chiri pavari, chosimudzirwa chienda chienda kumberi. Chakamira mudzi wani? Chakamira mudzi wamai vee. Ndoshoko. Ndoshoko. Ndibvunze mai. Mune chekubvunza? Ah, handina chekubvunza ndazvizivisa. Ko baba. Magemenzi acho ese zvese zvamunoshandisa mitundu yese ndinoda ku inini isusu tichaketa kuti wakanaka wakachena uyu wakadai nemi moyo makatotemerwa machakatotsonga makatemerwa temerwa kana mangoromera chaya munawo ndunyepa rini. Mane nguva yakadii mechirota mune munhukadzi pabonde? Mane nguva yakadii muchirota mune mukadzi pabonde? Akawanda. Ndiye mukadzi wacho. Pamusoro ndanga ndichida kuti inini ndanga ndiri kuda kuti inini ndine kurwadziwa mukati memwoyo wangu maererano nematambudziko endiri kusangana nawo mukati memusha wangu. Asi zvinondirwadza ngezvekuti like matsanangurwo ezvatoita tikanga takutobuda kuti takuenda kumba ndiye ndakutopopoterwa ndotozi imatare ako ngekuti zvakadai zvakazodai ana aya ndinozi zvinozi ndoda kuzviuraya ndozvaanongotaura uchisara nemusha ana achisara namai avo asingaroyi pamba inini ndafa hangu ndizvo zvinhu zvinogara zveindishungurudza kuti every pese panongotsanangurwa nyaya idzi ndinenge ndiri pakoti saka zvinhu izvozvo izvo zvinhu zviri kundirwadza ndakagara mukati memusha wangu kuti ndingarongawo here nana kuti kudai chinhu muchizorekete kudai and nyaya iyi haina kutanga kutsanangurwa pano yaane nguva refu pese petinongokuda ichitsanangurwa asi zvinongozi matare munava muchitoziyana zvinhu izvo izvo zvinondirwadza pakati pemusha wangu. Right. Iwe Muyambo. Muyambo. Dambudziko rako chaizvo chaizvo ndere une problem nemhuri yako iyi. Vana ndevako here? Uyu mukadzi wakaroora zvekutomuda here kana kuti akaita nhumbu aromba kwavo vaakutizira zvakaita sei? Unomuda? Ukatomushaya mwoyo wako unotorwadza. Ko kumushungurudza kwakaruda unomushungurudzira chii uchimuda? Chii? Dambudziko roinaro tikubatsire isu sedare. Chii chaanoita mudzimai uyu chausingafaniri? Mudzimai hapana chaandisingafaniri. Zvinoita manje mashoko akadai anondigumbura. Ndikurwadziwa kuti handina chandinacho. Nyaya kutaurwa panapa haina kutangira pano kwese kwawakaenda kuri kutaurwa nyaya yemabhotoro tete ari panapa ari kutaura nyaya yebhotoro bhotoro iyo zvizvi munomu nyaya yangotaurwa hapana zvizhinji zvambotaurwa munomu pari kutaurwa nyaya yebhotoro iwewe Ndati unei chimweni chawakawana kubva mubhodhoro iri chaunacho chaungatiratidza panapa? Ko urudi kuti tipedze nezvebhodhoro ribude rigadziriswe nevanorika zvipere? Ona uyu mukadzi wako uyu ka anzi ane shayi rekurapa. Shayi rake uyu ka rinotobatsira kutodzivirira iye kumhuri kwake ne kwako iwewe. Pangadai pari kutouya vanhu vari kutouya kubatsirwa pachitopinda revenue pachitopinda mari iwo pamwe ndiwo ungadai utori kuaccounts kuofisi kwacho uchikorekita mari chichiti pindai muna chiremba umu because hauna chiromba izvizvi iwewe wakanochiya shavi remudzimai wako rekurapa Yoo rako shavi iwewe hapeno rouinaro iwo rechigombiro hautorina shavi shavi rawaitotiraya kuda kubika nderemukadzi rawakatotora roda kubika kuti iwewe uite kanga bhozi wanga uroda kuti pasaita mbiri yekuzi pamai Muyambo, ngokuti mai Muyambo ndiwo anonga akurapa ka obva aita mbiri. Iwe chauri kufira ndechembiri, ndozvakakutuma unoromba. Wanoromba zvinhu zvacho zvawakarombera zvacho zvakunetsa vana, zviri kutonetsa iye mukadzi wacho. Iwe wacho uri kutonetseka, uri zvakazotoroiwawo kare kare. Uchitori kadoko hauchitoziva kuti wakazoroiwa kare, iwe waura uchiroiwa ngokuti wakaroiwa. Ah, hatichazi moita sei ava wacho munenge maakuda kuti iwewe wati kudini iwe muyambo uri kuda kuti zviitwe sei chii chauruda iwe rubatsiro rwouruda nderwo bhodhoro riri kupi asi uraziva zvirimo bhodhoro riri kudiwa kangani bhodhoro richibvunzwa kwemwaifamba Bhodhoro waritanga wazwa nyaya yebhodhoro watanga kuinzwa panapa? Ah, Hausi kuriburitsa nei? Iwe nhasi pawauya kuno kwanga uri kuti uri kuenda mira usati mira iwe chaira zvo zvenhani ndati pewauya pano iwewe wanga uri kuti uri kuenda kupi kwachangamire wanga wasozviziva here kuti kuchabuda ana madzibaba kana maprofita wanga wasozviziva here wanga wasozviziva here kuti pachabvunzwa bhodhoro iro ragara richibvunzwa uri kuti ngeefeki Wadii kuuya naro? Uri wati tironge rimwe zuva rekuti uzouya nebhodhoro. Zvese zvewaurira nhasi iwo hapana chinoshanda pasina bhodhoro. Saka wauriri dai watotumidzira bhodhoro iwewo wagara kwawanga uri taigadzirisa zvinhu zviri kunetsa nekugadzirisa iwewo wacho but now the fact that wauya iwewo nevanhu vese uchisiya bhodhoro ko imimi bhodhoro hamurizivi Iye handirizivi kune hangu rimwe ah. kune kabhotoro kendaimbovaona kutaure justice. Munoziva zvetinoziva pachano. Kemafuta kaakati kwai kabhotoro aka ndazwe kwai hai ndikapise kakadai so handizivi kuti akakaisa ku aindoti oende oh, kobatsira anhu anenge ainako nesoti iyoyo. Pachivanhu chedu hakuna munhu anoita chidhoma mukadzi wacho asingazvizi because mukadzi wacho ndiye unopake bota. Apa ndiri kutotaura chibhotoro chaivaana anonamatira aya saka chibhotoro cho ndaindosvika kuchata kwao ndechindochionawo chakadii asi makambochizwa zvichitaurwa mafuta tinotoazwa aitaurwa asi iwo aiaramba kuti kwazi hai aya mafuta angu ndakatowapuwa kwai ndakaanamatirwa ndimako masikuta ndomutauriro waakamboita ndakatoamasukuta apinda yapindirwa nemauto azi ndikumwa kana matiraaako Betakade dare remuno mumusha muno muno. Takamupisha chibhotoro futi iye mako. Chimwe futi. Chake changara chikuchechibawo ikoko. Mako takamupisha chibhotoro. Kumba kwedu isusu. Chakabaka chibhotoro chamako. Saka iwe saka kuti paita vati honi mako chamako takatopisha takaita hondo yakakura kusvika chabaka. Nyaya yako taiita chete pane dzimwe nyaya. Hatina mabatsirire etinogona kukuita. Wakauya futi kai? Nhasi wauya tazoona nyaya yako. Hatina mabatsirire etinogona kukuita iwe nemhuri yako nemudzimai wako. Kusvika bhodhoro radini? Rauya. Saka tine next dare redu musi wa 7. Nhasi. Eh, pamusoro changamire. Ndonyaya iripo. Bhodhoro ritorwe nhasi. Eh, bhodhoro tiri kurida. Hameno profit. Hanzi nhasi. Kana pakatosununguka tinotoritora nenguo dzacho. Ndotitorora pana. Zvatokwa muri mambo wedu kuti rinotorwa. Inini ndatoconcluda kuti tiri kuona kuti nyaya yese kwetabva kwese kuti atiri kutongotenderera nyaya iripo ndeyebhodhoro saka kana tatopasisana izvozvo tautoronga kutoti bhodhoro ngariende unotorwa zveizvezvi zvese nezvaunonamatira zva zvese Eh, isusu tisinoselekita kuti ichi chinoita nekuti tikati endai ah, munouya nerimwe rodokotorwa Saka makwe munoenda kumba monotora bhodhoro nezvimwe zvese nayo ana madzibaba saka no it's okay eh, kana zvadaro ndozvo ndopetari ngazviitwe izvozvo mhm, saka imimi tinenge taku anenge vainani manje Zvatiri kuda iwewe muyambo ka ndezvekuti iwewe iwewe pachezvako besides kuti utori nemaproblems iwe wacho utori problem mhuri yako inewo maproblems mudzimai wako atoriwo nemaproblem nedzinza rake ngekuti paakasumuka musha kwake wakasumuka nemashayani ake anoda kumubatsira mararamiro ake haana otherwise munhu wese achizvarwa tinobarwa tiine makomborero ani edu iwewo wakaita ruchiwo rweuroyi uri muroyi iwe wanzwa wakanochiwa zvinhu zvisinei newe ndobva wakufunga kuti unogona kuzvichinjinura uchizvishandisa una vanhu vakakunyepera kuti zvinodii zvinoita ndo zviri kuita kuti tisvike petiri nhasi chiendai munotora bhodhoro iro rodzoka uyu mudzimai ofambirwa shavi rake rekurapa kwake zvinova zvichazobatsira mhuri yake newewe wacho iwewe wobva wasiyana nazvo wane nguva yakadii uchishandira uchinamatisa uchiita zvaunoita wane nguva yakadii iyo zvombori nemakore maya saka waane 30 years 36 years waane 36 years uchinamatira nekushandira ndizvo chii chabuda hazvisi zvako vauda kutoita 56 wozotobva musiki waufa unenge wakaitei uyu mudzimai uyu achasara uyu nemhuri yani vana ndevako zveshuwa shuwa uri kuda kuti iwewo wazosara vachiita sei iwewo watadza kasababa handizvo waane 36 years chabuda hapana handizvo ava mai dai waine shavirawo pangadai paine zviri kutodii zviri kuitika in the event of your death vanosara vachiona mhuri saka uri kuda kufa uine shai ramai waya rouri kutadza futi kushandisa iwo wasiya futi waine matambudziko vari kunzi anytime vanogona kutodonha kava uri kuda kuti zvizodini haunzwawo tsitsi chiendai munogadzirisa zvinhu izvozvo nhasi chimirai munomboenda imogara mukoma fidmo makasununguka here eh. munokwanisa kutenderana vanhu eh, pachata bhodhoro zvaitwa zvafambiswa daidai chifanira kugara pamune makagara tipedzise dzimwe dzoda kupedziswa bva mubva matoronga kumhanya awo wacho budai panze mudoronga neawo awo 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 tichiri vautobva vatangura.